Wonderful people, I welcome you tonight. Dr. Gamchira, I thank you for joining me. I want you to do something good and share this broadcast to your family, to your friends. Pauno daro paya paya. Unengo ushto minister oneni. Yes, you'll be partnering with the work of God as you do that. So I want you to take someone, invite someone, tell someone that we are praying and we are worshiping here. In Jesus' name. Praise the Lord. Tonight is a hymns night. We are going to be ministering in hymns and the Lord is going to do something great to you. Oh, yo Musa Diri washe Toda Kura Yiwa Newe Kucheketa Sokorenyu Noku Hita Kuda Kwe Basa Rakumari Rive Renyu. Oh my God. Alabasona mandede de belandarada basanda. Naramba kushumira musipo. Naramba kushumira musipo. Naramba kushumira musipo. Basa irikari verenyu. Disaite Kuna kwangu Disaite Kuna kwenyu Basarenyu Disa Yite Kuda Kwangu Dinoda kuita kuda kwenyu Mari, your will means the best for me. Your will means the best for me. Your will towards my life. Your will towards the call. Your will towards my family means the best for me. This Yite Kuda Kwangu is a season Guru Ram Ditu Kamire Jehovah Nekuti ndiri mufambi ene mune simba inini andina ndashaiwa simba ene. My God. Ditungamire Jehovah Diri mufambi ene Nekuti une simba inini zenyu mwana wenyu kuda andina simba
ndikasatoripiwa nemi hapana chandinoita ndashaiwa simba. My God, my God, my God, my God. Oh, Ponesi. Oh, Ponesi. Iwe novimba. Novimba dewe. Iwe novimba. Newe. Oh, Bones. Oh, Bones. Iwe novimba. Novimba newe. Novimba newe. Halabako sanda baladaba. Oh, Ponesi. Oh, Ponesi. Iwe novimba. Novimba God, ishendizwe nokufara dizwene tsitsi zako zaunopa vanhu vose ngadziuye wokwandi ishendizwe nokufara dizwene tsitsi zako zaunopa vanhu vose ngadziuye wokwandiri ngadziuye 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 wokwandiri ngadziuye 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 wokwandiri uya pano muponesi ngandite getwenewe kana aya uchindisheweza Helena Monda Lada Basanda Nama. My God, my God, my God. Uya pano muponesi gadiche getwenewe kana uchindisheweza kuti kuna mwanangu uya aiwani chauya ndichauya kwa uri ameni ndichauya
okwauri wari ndichauya ndichauya dichauya kwauri dichauya erada basanda la da balundoro bokosonde elianda la basande baradia kondarada babasha. My soul say yes to you, oh God. My soul say yes to you, Jesus. My soul say yes to you, Spirit of the living God. My soul say yes to the Father. Abba, I say yes to you. I say yes, Lord. I say yes, Lord. You know, He said, this way you wanna go far. This way, it's Sauno pavadu vose Gati uye Okwatiri Ogati uye Sitizako Gati uye Sakandikwanira Gati uye Kwadiri Gati uye Gati uye Gati uye Mwea muchene Nitonge Mwea mchene nitonge Mwea mchene nitonge Mwea mchene nitonge Mwea mchene nitonge Haiwandira rame Mchene Arana manduna kadaya Mwea mchene Waridi tonge Mwea mchene di tonge Yeah Mwea mchene di tonge Dirarame mutrene ayaya Ivo vanno famba no mweya vanno famba no mweya ayayaya Ivo no famba no mweya Divo vana vangwari Erere bosanda Vano famba no mweya
They shall be called the sons and daughters of God. Hallelujah. Zinoi tirwa Yesu. Mwana wake wakafa. Kutiti tipidega wana maikani titita keiru amen zinoi tirwa Yesu anora irazuva aya rivene kerenyika kuti kuve nechiedza tsitsi dzake amen. Watinoi itirwa Yesu kanati ripanabo alabasoma. I am talking to somebody here tonight. Anoti mwariwe zinu zangu mwariwe muri yangu mwariwe vana vangu mwariwe vanzwirei wotsitsi ndauya naJesu ane tsitsi dzakawandisa ndauya naJesu ane tsitsi dzakanyanyisa ndauya naJesu vana baba nanamai ane tsitsi dzakanyanyisa. His mercy endureth forever. His mercy endureth forever. Tsitsi keihuru zinoi tirwa Yesu. Tsitsi zake tirwa Yesu. Tsitsi keihuru zinoi tirwa Yesu. Nekuti ropa ra Jesu hari zoperisimba iropa ra
hari zoperisiba iroropa rachesu oh hari zoperisiba the blood of Jesus, oh, shall never lose its power. Inorisibara Jesu kani ropa rinosimuta rinompurisa rinonsikinura rinonanza hari zoperi simba ropa la Jesu ropa la Jesu hari zoperi simba. Spirit of God, we thank you for tonight. Thank you for what you have done to us. Thank you. Thank you. Thank you for visiting us. Thank you for this great encounter. We appreciate you and we love you. In Jesus' name. Amen. Wow. Praise the Lord. Wow. Thank you for joining in. Tinotenda nokuti waramba uri pano Mwari kudenga wakuitire zvakanaka manzangu. Ndokutenda izvikuru. God bless you. Please, if you haven't subscribed to our YouTube channel, please do so. And also view our videos. Zvinotibatsira to get a revenue so that we continue to bring you this good content. All right. Zvinotipawo mari kuti titengewo data, titengewo chakati nechakati. As far as this ministry is concerned. So when you view, your view is very, very important. In Jesus' name. Amen. God bless you. Shalom.